Nhai hama dzangu zvinoitawo here zvinoitwa nahubby wangu? Taane 3 years mumarriage. Ini ndinozamawo kubhajetera kamari kuti tiitewo chinonzi chedu. Hatina kuvaka, hatina midziyo inooneka. Tikaronga kuti mari ikasvika paamount yakati totengawo chakati. Ikangosvika ipapo akutoronga nevabereki vake nemari iye. Ndizvo here zvazvinoitwa hama? Achiri mukomana haana chaakavaitira vabereki vake. Aitoshanda achiwana mari svinu. Now ndopaakuona kuti panofanira kuitwa chakati. Tsvee zvedu. Akuita zvekumba kwavo. Vakambosanganawo nazvo zvakazoperawo sei? Uye imwe nyaya kana achitumira anotumira mari yaada. Hatirongi tese kuti totumira marii. Anogona kungotumira kana 5000 rands onyepa kuti atumira 2000 rands ndozozvibata pava paya. Haasi munhu anowana mari yakawanda pamwedzi. Kubatanidza batanidza nekutomborara nayo kuti zviite. Iye haachazvitarisi kuti tiri kufanira kuvaka nekutenga midziyo. Since takatarisana nechando chiri kuuya ichi chaJune ichi, hatizivi kuti zvinenge zvakamira sei. Haachatarisiwo nekuona. Kuden kwavo vanhu vanotoraramawo life iri nani. Ndinoziva hangu kuti vabereki vanofanira kuchengetwa. Asi handitiwo isu taane mhuriwo yedu tinochirongawo twedu. Ndingamuudzawo sei zvisina kutsamwisana mukati nhai hama dzangu? Thanks kune vachabatsira.